baba wake ibenzi iwo wariwo baba wake vakambereka vaimirai panzvimbo muzive zvamuri murume uyu ndiye amakavinga mira panzvimbo muchibva kumusha kwenyu dharuweni mira panzvimbo mwari akakurapa kwazari mukagara mwana vaimirai mirachizachimirapa baba vataure nevana mai vatomira kare musadziringidza vana konguva yavo baba ava vataiwana kupiko aimira tateuka ivejara inobuya yose muzimba umu enge mvura ikanaya pamushamba pazere vana asi maneja basa ravo vakatorerwa namai kuti vachitaura nguva nemukana hapana vanoudza mwana uyu unotiyanga vanoudza mwana chikaneurana ezvidouzi kuti vataure nemukomana otokuvhura pfuza yake mateuka zvara vedu veyopinda mumba umu tongopavosamatenga nguva yokuti mvura haina kunaya imwe nguva mvura yanaya kuronga kwarasika maimirai panzvimbo mutauka mai avo vakamira panzvimbo yavo kana mwana anonoka otaura kuna baba ndoaudza tarirai baba tarirai vachiva mazuva ndini baba mwana tarirai zvoita unosvika usiku tokusiku panyika mai vamira ava baba vosekerera votora mukana woubaba voratidza kumwana uyu mwana wototongeka kumunda votorimwa mvura yonaya zara rotoinda timira panzvimbo kuonera muchato kwavamwe kutamira panzvimbo kwenyu mai nenguva inouya mwana usiku muchangopemberera mudzimba dzavamwe uya voriniko kuti tizoungana sepano dzimba akanaka ufane zvidhina newemboroma uvake dzako uime wakateerera murume wako mwari voropa kata